So guys, for the people, this clip ndichangoisa iri one because ndangoti baba vambo kutenda ine niwo ndichikutendai guys. For the people, it's not easy. Pane vanhu vazhinji vanenge vachiti dzokera umbone kugara futi kunenge kuri kusango kwaunenge uchiita zviya zviya basa tofanira kugara uchiita every day. Guys, ndidangoti ndingotora mapoints ekuti sometimes you need to take a break. Kugara musango every time hakunakidzi, kunokugwadza. Number 2, ininiwo ndinenge ndine life yekuti neni ndinenge da kuti ndirarame. Saka ndosaka paya mtizora ndizoita ma-private projects neniwo ndichimbopota ndichiuya kuno vabereki vangu ava munoona vanotobatsirwawo neni kuti market vaiwane, nekuti vakada kuti ivo vaite market havagoni kubatsirwa nemumwe munhu kuti vawane market. Ndopaipa panaimbokudza ndiri kwakuti kuti mota inenge ichitoshanda ine iri yangu kutransporta zvinhu ichiita kwese ende zvechokwadi takaona zvichitibatsira zviri very easy. Saka chitikamboti garegarei ndombota kuti kana 3 weeks ndouya ndatanga ndafona kuti zvii ndechii chamunacho chava ready. Saka nazvo zvava ready zvezva ndouya ndomaketa ndinavo ndichivapa mari dzavo zvakare. Saka chizoti pay in advance so that wasira mari dzavo kunoku. Saka apa ndambodada tichitenda Mwari kuti you guys, for the people, finally zvinhu zvakazochinja, zviri kutochinja ende da kuti zvirambe zvichichinja nezita raJesu through farming ichi kuitwa kuno navabereki vangu baba namai Sharon Manzvera kuno kwaGutu, kuti zvinhu zvinogona kushanduka zvokwadi after how many years of trying maybe kuita farming but usingaona kuti uri kuiitirei farming yacho. Saka baba vari muno vakapoza vakagara pacheya yeumambo kuti vakushainirei chiuyai. Zvinonakidza zvikiitika rwendo runo chokutanga tinotenda Mwari vakadai kutipa mvura yakawanda yatinambowana mvura yakaita seigore rino. Zvinhu zvese zvazvichiendeka asi zvazvichienda zvichirwadza. Mukatarisa pamashure apo takamboita masolar panels maviri ari pashapu, asi rwendo runo zvaya zvatibatsira pakuti mwana Shema uyu auya achitibatsira mune zvakati wandei, akakwanisa kuti maketira maproducts edu kana kuti maproduces kureva kuti chibage, nzungu, nyimo, zvinana chibage zvinananingi zvinana chibage makazviona muchiona zviri pazhe nezvimwe zotakamborwa neAmiWem haina kuzonyanya kusvika zvinoita kuti nyaya kurwadziwa zvedu nokuti acreage yedu yange kati kuri. Right top ipapo nzungu makangoona nemitani iyoyo takatozopedzisa mai manje kuti tichitsanaura. Saka stock yedu zvimwe zvakatobuda zvakatoenda through masales akaitika kunzungu, nyimo nezvimwe zvakadaro izvo takakwanisa kuzosvika palevel ino. Takudawo kuwedzera masolar panels aya maviri aya akazowana mamwe awo futi 4 kuona ipo panapa ndingaingovhura 1 yacho uoneke kuti ikabuda zvinani kuti tikwanise kuona chichitora chiserotepi chirapa uyetanga mabvisa apa. Great achievement iri kutoitika iyoyi hazvinambofa zvakafungidzirwa kuti zviya zviitika, ndozvomunoona izvo zvizvi. Amen. Mwari vakanaka zvokwadi. Panoziva ya i4 akauya iko zvinezvi, saka toti 2 pazhe 4 achiri muno asati adi afitwa. Panozofitwa mune muchongozoona kuti development yakuchiitika. At least ndakwanisa kuzopinda paglobal village tiri muno mapuraizvedu tinoita zviye zvifamba sokuseka vanhu vachiti vanoti haiwa anodzwa chete anodzwa asi hatimbodzi tinozvitenda murambe makasapota. Saka iko zvinezvi ndofunga baba tichati saka makupinda pachii masola enyu amakada kutopa avapo. Guys, I'm so happy handambozvifungira baba ndikati ngamagona akati no ndakuona kuti chii chatiri kushandira because system yedu it doesn't mean kuti haisi kunyatsa kushanda zvakanaka but toda kuti ite 5 kV. So achiti unozonditarisira kuti mainverter yacho ipa 5 kV because navazvondo vatiri kushanda navo tichifonerana paeveryday kuti saka ivo vazvondo vakatoti edai 4 because vaida kuita 6 zvikanzi no musaita 6 edai 4 then anobatsirana mino zvavaitsanangura zvamagetsi avo kushiyana chisunga paipa makasunga. Saka pambori murumu mangu muyambe vanhu vazhinji onaiwo hasati muchazozviona tichamuchinja mese step by step kumanya hakusviko kusvika zvichaita tasai even kwese kuya kuchagadzirwa kwese ukuku zvese zvichaita neflow yamukuonai pachaiswa matiles but for the meantime regai ana baba vambodi vamanye nechirungu chavo. Saka apa mainverters ndofunga tikakwanisa kuti tizowana maprice kuHarare nemazibhatiri acho makuru zvogona kutibatsira zvakare muchaiona development. Baba vakafara ava vakashaya kuti ndodiniko zvikandazoona kuti ndakafirei gwendo guno. Saka thank you very much mafizi avo vakamiramira. Thank you vanhu vaMwari makabatsira baba papo padivhare ngativhare kuti mukova
tichibva ipapo vadevelopment ndati no ndikasakuudzai vanhu wogona kuti saka shiro ndikugarire ikoko uchingobatsirana mai nekuti toziva kuvabatsira asi chibvako umbodzokera kumabasa ako ekumalesi privilege maparents angu anoda kurarama life ina so takaona sekuti alright how best can I help them kuti iyo vazvifile kuti ziya redu takaita something panopamba ndopa takati no these people they are farmers so they have to use my products avo kuti vazvichengete kuti ndisazobongomera sei ndakata gorora kuti mai wekandakadai so they have to use zvavanazvo kuti vazvidevelop through me ini ndinakapiwawo chipo chekutaura saka chipo changu chekutaura hachifaniri kungobatsira vanhu vari kuzhe chete ngachibatsirawo vari panopamba so muri kuona this area yese iyi yese yamukona we are going to change but proud of showing the before ndozokuradza the after this thing tamunoona ichi chimucheka ichi chinotori nehistory hachidiwi nacho chakare nacho chakare manditori grade 1 kwaiva nekambeta mbiri yekusona majusi mbiri yekusona majusi netebho yacho nditori kuno amena kuti inofa yakabhatwa nemumwe munhu here tebho iyoyo yekusona majusi saka mucheka uyu ndo waizoisa patebho paya vachiisa mushini yavo yemajuzi vachiti waiti muchini wo wainyangadza guys wausingavati uchine irusha saka ndo mucheka wanyanya kushandisa saka apa ichi chitv ichi ndonga chatone 3-4 years chachisatambo hachinambonyanya kutoshanda but what I'm thinking is kana ini ndichazova bless hangu pandichazova blessa pacho ndichada kuchinja so Washington was saying kuti we have to put zviya zviri kumazuva ano zvezha by the way if there is anyone actually in Masvingo town vari kuita zviya I think ichaisa picture yacho muno mukati mevideo toda kuti tiise apa area yese iyi iswe izvozvo zvinonge zviri zvimabhodzi watoti zvezha ameno tinonzi chii design dzacho zvinonge zvimatatanda kunge matiles anenge akaiswa kwameno zvazvinenge zvingori so toda kuisa chiarea chacho chese ichi right now I'm still confused kuti katakudevelopa muno market because ceiling toda kuisa ndikufunga kuti manje katakuisa izvozvo because apa pachava TV hombe ndoichauya apa but with you Shemarians you know very well takabva kure tese step by step tinosvika saka munomu ndosaka I don't care nyangwana wakazondiseka kadi but kwese kora but tine plan yekupa chinja but we can't do that satapedza zvinhu zvavo zvavari kuda kuti vaite zvichi zvokuti mwangwati sinobatsirawo kuti zviindeke zvikasiri namunozviona seipapa pamabhatiri e5 kV rinenge richiti dhuri saka chazongovabatsirawo through your support lambe muchivasapota hamuona zvinonakidza kuti makabatsira kai ndakati senge ndichachema museri kati wow saka apa this fridge maybe chaenda kukonawo kuchaona kuti kana pakuzoya kuzogadzirwa navanhu vachaita sei then kune vanhu vaibvunza nyaya yefridge iyi kuti ko fridge yedu iri sei ko fridge iri right but now iri kutoshanda apa masolar system yetu yaya mapanels anongoshandawo zvawo but isusu tikuda kuupgrade toda kuti paite 5 kV then muzida malights anenge akasokura asiri tudoko mukati munomu ndakambofunga pamwe this side ramunoona rinera ndiriri kuda maybe kana vanhu vacho vachava kuzogadzira izvozvo kusaidi kuku kwanditi ndogona kuvabvunza kuti hapaite here kuti paitwe chimwe chakaita chibuilt in chiya chekuti ndise like fridge yaya dzine pamusoro nepazasi ndida kuzoiedha because vanhu vazhinji vaiti kokaisirei yakadi deep freezer sei usina kutenga iyoyo that one is in the pipeline yakatogara iri pipeline but only kana taisa 5 kV system so that iyi simudzike fridge iyo simudzika yongota iyongogara itongori yenyama chete generally then the other reason why ndakatenga this fridge is because fridge iyi yasiyana neiyoyo yandikutora yaya kuti ndichazowedzera iyi inoshanda direct nemabhatiri haina problem nazvo that's the reason why ndakaitenga then ipapa inoshanda ne2 masolar panel wachoni ne2 mabhatiri aya ndo only reason ndakaitengera izvozvo right now nyama yavo so ndo zviripo ipapa saka it's not like I didn't know what I was doing when I bought this fridge. I bought it because yanga ichinzi inongoshanda nebhatiri direct so that's the only reason why ndakaitenga iri kutoshanda right now nange tikatobvisa pamasora apa bhatiri akazara unogona kuconnecta direct kubhatiri ndo zvandakaitengera but still ticha-upgrade zvose ndichakuradzai zvese ticha-upgrade pano pachaitwa zvistondido ndo kana after paitwa ceiling nemastondido ndo pachachinja pendi yose pamukona iri munomu nemamarumu ose adachinjwa pendi so I'm doing my things step by step and also I have to allow my parents to do zvavanoona ivo zviri kuvaitirawo panguva yacho tichinda tese step by step saka izvizvi tikuinda tese chiti
vari kuda kuti vapedze system yavo yemasolar, masolar avo vapedza vakupinda painveta, from inverter I'll show you kuti vane inverter nefaming yavo, from there takuinda pabhatiri toziva kuti zvanaka, kana pane mapaipi anoda kuwedzerwa zvoiswa padivi. So maybe before vauya ceiling pamwe yodii yongendengurwa because ceiling inofanira kuitwa because baba vakuchema ceiling every time. So maybe voisa ceiling yavo then from there magetsi akuchinyatsoti amen. We'll see, guys. Let's work together. Thank you very much. Kusatenda uroi ana kusodedza ana ambotozvodedza endo wakufara zingatomboiti, and also kuti imi muchisapota ini chivasapota. Pese pari kutenga zvinhu, vakatenga zvivanhu indotengawo, vakatenga mhuka vanhu indowatengerawo, vakatenga mapfunde vanhu indowatengerawo, vakatenga mabago izvi zvapindawo mumabago mukutengwa nevamwe ndatorawo zvi50 zvangu zviviri ndobhadharawo, hamwe zvonakidza. Saka ni zvotawo kuti vafare. So guys, for the people, by tomorrow I have to go to Harare. I think ndomukana 3 AM as usual. Then ndosvika ndasvika mwana mbozorora ndoenda kubasa kuchitungwiza kwaziko kuya mbona vakomana nekuapa tunga chikafu. Obviously Monday I have to meet some people, then I have to go on a order because ndakanda anenguva ndichingodi achingoverengera order yake hombe, so I have to go somewhere. It's out of Harare that order. Ndipfura ndichiona mukwekwe wofuta mwana ndodero maybe Tuesday Wednesday ndodzoka zvakare muHarare, but Thursday I'm going somewhere again. So guys, mkaona ndisati ndakupai zvinhu zvenyu ndasvika muHarare, it means kuti majeni angu akawandisa, asi zvinhu zvaveko handikoni kuti ndizozvisira muroora nekuti zvakawandisa. Ndikazvisira muroora vanhu vachapuwa zvinhu zvisizvo nokuti zvine zvawandisawo hambozvona. Saka please ndokumbirawo nezita raJesu kuti pandichazenge ndanasovapo kuHarare kuya ndochita announcement yekuti ndavapo vanhu kana vachikwanisa kuuya ku23 chuya mutange kucollecta zvinhu because mamovements angu akawandisa pawiki randikuteera iriri, akawandisa zvokuti pamwe pachona ndikutobuda muHarare zvatose for some business meetings handi kunoita. Saka ndombirawo Mungu vapine patience neni kana ndangosvikawo nezvinhu. Chakakosha izvizvi ndechekuti zvinhu zvose zvakaodhiwa nevanhu ndisvike nazvo kuHarare ndozozvidistributa ndega like zvandakaita last time, kuitira kuti vanhu vasazopuwa zvinhu zvokuti hasi zvake hazvizonakidzi. Saka ndokumbirawo nezita raJesu muite patience neni. Vanhu vatakaendesera kukwekwe negweru it's because ndakaona kuti zvakawandisa kuti ndinde nazvo kuHarare. Ndina nemugomo kana kuti 8 kuHarare, so nemunoti mugomo 8 nezvi58 zvezvinhu kuHarare zvinofanira kuti ndogona kukwidza muwekera manyika, even mumasvingo ndisandatomeenda kure gambotenda vanhu manyika izvi nhasi tikuinesa zvi50 zviviri wakugwadziwa maoko ndichipedza kutaura manyika tikuinesa zvi50 zviviri zvamabango. Thank you very much. Avabereki vamwe mavasapota then muduma totendawo nesapoti yenyu toti zoni masvingo pane chimwe chi50 chakaenda chamabagwe uye nemhuka. Thank you very much. Zvakasvika gweriwo ndizvozvo, ikwekwe ndizvozvo. Saka vanhu vese vavatakatovaindisa because tati kusaidi navo kunoko, so it was easy. Actually daiva pane Bulawayo, I think ndaingoita the same thing, ndaingonobatisa mabhazi emanyika zvazviri easy. ZveHarare tatakangodecida kuti tongoenda nazvo zvese ukoko ndonozvidistributa because Harare yakawanda as well. Saka zvogona zvoti ukati nhasi izvi zvauyu izvi zvauyu izvi zvauyu, saka taingobatanidza muma90 chingode tozodistributa tasvika ikoko. Saka ni guys, for the people mukati mune chinhu tozoita sekuti ndinodada ndikudzana nandichizokuita sekuti ndinodada chega ndisina nazvo, asi ndakaenda kubo ndakaenda kubo guys. Nyama yekubo inenge yakachipa changokura dzakaclipping picture nomunhu ndakaenda kubo unotora nhamba, watora nhamba wopika, ngaenda nabheya tatora nhamba wopika, woto nhamba yako yaunononga muheti ndio nhamba yako nenyama yako unopika, hausarudzi kuti kandoda iyo yakanaka chawanonga ndo chako. Saka ndakaona bhaketi redu renyama $13 yebo ndio iri mukati mefriji, kaona zove rangu riya ririmo mutakarika imwe zuro. Saka ndizvozvo vanodya havo chirungu tingadini gai vari rara. Bye bye guys.